Ndepi jamani. Boya mdara muda sema adminox. Mushe unaitwa nini? Unaitwa Gina Marina, Saul Marina. Watanga manje kunyeba. Sita lako kuenda kuchikoro rakapiwa na baba na mai. Boy ndonzi kupangana aniva. Panganai. Panganai jawa. Panganai ndio ngoa pangaja. Oh. Ni makoni mangani? Wali 20 years. 20 years. Watanga uimba lini? 2015 ndo patika tanga. Ola mbana wangu wachimumira shawutaura. 2015 une 20 years ka? 8 years ago. Then the story of primary it was grade 5. But it was a tanga of Pina studio 2017. Unengwa udautaura chokwadi. Chokwadi chosinda. Wakaimba nenamo kana wakaimba nekutedzera vamwe? Namo plus kuti handino zvandaitogona zvinhu zvekuti ndingaitewo zvandaona zvinokwanisa kuti ndibudirire. Saka chikoro hapana? Chikoro tikatongoendawo nevamwe zvedu but perekedza vamwe. Right. Mati mubvunza German munoitwa wani? Munoitwa Touch D. Tashinga. Wekwachitsike. Unoita nezve? Ndindoshanda kumamainzi Ajita. Shanda maini ipi? Masowe big man. Oh. Yeah. Numakoni mangani? So far 25 years. Asi mukoro kocha? Yeah. Toita zvese tenchimbodira. Wakabata mari yakabata the most mari? Yakabata mari the most mupenyu wako ka1? Mari yandakabata mupenyu wangu 1.6. 1600. Wakaita sei ne? Ndakakwanisa kutengawo maproperty nemombe kuzeva ndiko? Kumandaro. All right. Uichi chako? Mvana wangu. Ndizvo zviwa zvakutaurira? Ndimukoma wangu. Kana kuti muri mafriends ushamwari wazosukawo pa nangofamba nechipfana muhomwe kusimbisa mangoma chimbo nekubatsiridza. Iwe utiimbire song yakatanga kurimba iyo obva wataura yakaimbwa gore ripi? Song yakatanga kuimba ita freestyle yacho obva wataura inonzani, yakarekodwa nani, gore ripi? Yakatanga kutonyazoimba chacho handichatonyazozive because I still remember gore racho randikaimba. Handichanyazozive song yacho because awandisa because ndikachinja masitaka 3. Wainzani before? Ndakatanga ndichinzi debate. Vandaimba nyezi debate ndachinja vandazviti Prince Kong. Vandamboimba hana chitori kumaprimary ko. Ndakusekondari ndaform 2 ndipo ndikazochinja ndikazoti Gina Marina. Alright. Tangira pana Gina Marina. Gina Marina. Ndikatanga kuimba song yekuti ndiri kufambira mudenga zvechikopokopo ngavasabate moto ndinofamba serobogopo ndiri kubuda pamabhaisikopo mazvitamuka nyairiso kovotenda mutupo ainenge bhazuka musharukwa ndoshereketa pabhita ndidi kudarikwa kumazechimkuyu kunodzakasasikwa batane pabaribhe semashavitaka uchikwa ainenge bhazuka musharukwa ndoshereketa pabhita ndidi kudarikwa kumazechimkuyu kunodzakasasikwa batane pabalevo semashavitaka uchikwa mabebi hobo vari kusheka mupunduru pandinoimba ngoma vari kutamba nezvigunduru wondimhoresa makadi komkweguru garaine papa undisumukira pachituru hanzi mdhara munomhanyonge kangaru zita renyu ririmo mubhuku kuva yebhuru ngoma breakfast dziri patebhuru vanodzirova after lunch namabhururu vakandishunguruza sajesu pagorogota zviganzi yauimbe kana usina mota ndikati muzandaro we vanhu ndine nyota vanozvita vagare vasenzira dzebhikita ainenge bhazuka musharukwa kakaipa kakarekodwa kupa kakarekodwa kumaraini kupi? Kuepazi studio inonzi Archangels. Nani ndanakarekodwa ndiproject Shisto chii chinonzi Shisto muupenyu? Mushonga. Mushonga chaichaiyo unouraya futi. Mushonga wekubarabara. Saka unofunga kuti pane kure kwamunosvika muchitanyisa mazita yawo? Ndinoziva producer yakazvipowa zita iro. Ndinofunga akarowana kubva zita rake anonzi Ashton.
saka ndifunga akabvawo zvitoro shisto kuti zvibudewo. Unomboita mashozi Mashozi anomboita apo neapo mari yawakapiwa yakawandisa imari mashozi tozi tokumaraini nditori ma50 mazhinji but fana wakutanga kunyeba futi izvi ndozvandisingadi kunzwa ndana nokupa $50 nezvauri izvi wambozvitarisa magirazi here ndakambozvitarisa ndara nekusviba kwakaita ikoko munhu okupa $50 kusviba kusokunorova ngoma kamdana nekusviba kudai sekuti nenge tichitongobvarura noza Winzi akangotanga akangoita vange zvawakaita izvi akasviba akublicha anonza culture lafu oziya pawakatanga kubata mari wakabva wangotanga kungochinja complexion ausati wabata mari daune wakabata 50 wakachinja kokusiti ngoma wakambopiwa mari but zita rako rinenge riri paposta saka munoenderei musikapiwa mari tachakutongotangawo zvokuti tichitoda kutobudikirawo saka tikakaseva tatotanga kuti mari tisati tasimbisawo tichitoda kuti titombonikoka nevanhu 1000 vari pamwe chete. iwo unozviona sei vafanira kuimbiswa mahara iwo dzikamamini zvakanaka zvinorwadza kana munhu achishandiswa asingapiwe zvaashandira gaiti munhu anokwira kombi osvika padhobva wanzi atikuziva otogona kutobhadhariswa zita rako riri paposta kunyeba here hazvisi kuitika ogona kurova wakana futi nemonya ndizvozvo zvinotoitika tikatombopindana navo but haine kuti timbosvingirwa kuti tese tibudikirewo tiendewo pane vamwe. Une YouTube channel asandavura saka ndani anokuisira music ndasanda kuapula pandayamboisa music handiti ndakanzi ndikukudyirai mari unobvumirana nazvo? nani handizvizivi saka una mubvira wambozinzwa neshuwa saka music yako unowana panhingi payoutube channel yani kana ndinowanika yakanzi chii? yakanzi Gina, mangoti Gina Marina yabuda. Wamborekodera kuchief sport imba song yekuchief sport otaura ritmesho ndine action nefanaka telescopic vachaona mfananidzo pafotographic ndakakwira sedimentary nementamorphic kwasara kilimanjaro nerekupacifiki ndakaenda joza nekongo kudemocratic haundiwerengese nyaya isina topic ndichavatengesera zvipanera senoliki vasikana vakashata geza noti holiki pava kuda kubatana pane magnetic ndinovadzisa chikoro fanika academic vakuda kundiuraya fudhu vesatemiki manje ndapenya sindazora heya tonic ndikati ndiani vo vari mudenga unge kaiti ndine zvangu ndirimo mundege muflaiti ndine simba seroko reraiti ndadedzwa kudubai kwaingoma dzamachuriti ndiri pamashwederi mashwederi dim alright yakamborira kana paredio? yakamborira. Une song yakarira paredio yaunofarira yairidzwa nani? hapana ndofarira iri nomboridzwa naDJ Mbare. Imboimba iyo taura tinzwi. Vanhu votaura zvakawanda vanogona kuti teera nekwandinoshanda but vemba mangoma ndisvike nyama panda ndoshanda nesimba munzira mari ndichipanda inini zvamunotaura ndinozvinzwa ndiminya kutumbura zvimbobvunzwa nyangwe vakawanda vachindiseka pandaibayiwa ndini maitumbura munzwa mai vangu musaende makandigumbukira ndinoita tsaona ndiri mzira zvakanaka zvangu muchagamuchira mai vangu ndokuchemerai mai vangu musaende makandigumbukira ndinoita tsaona ndiri mzira zvakanaka zvangu muchagamuchira mai vangu ndokuchemerai ndichakutengerai zvamunoda vhesi paudhakana muchipoda mouya muchipenya kunge ngoda mwana wenyu padama munditsoda ngabiwe moyo nenjani yatima mamunozochengetwa nani kuti ndife nezvigwere ndichiri mudoko bvunza makore mangani. amai nababa vanozvifarira zvauita? vanofarira zati hanzi ndezvemutoriro zvamekuita titoite zvemutoriro nokuda mbanje
ausimbavha here mbaneo isakweni kachimbavha mbavha tinombavha dzemangoma sara ridhemu kuti bvuta zvekudaro bvuta shuwa une phone number yekuti vanhu vanokwanisa kukutsvaga budisa foni yako toni tione angobudisa kambudzi mbama yandoda kukupa ndikuda kutotanga kutobuda gayai ndichibudisa karananiokaaabhera une whatsapp ine everything ipa vanhu phone number yekuti vazocontact 078 126 1857 vanenge vachida kuonani Gina Marina kana kuti ane zita ri pachitupa Panganaye Anifa enda urambe should